video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my g zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. How did you get involved in the music or the music industry? Music industry ndakatanga ndiri artist, but deep within me ndaingoona sekuti ndimunhu wawo ngoti ndaingoti achi ndine zvandifana kuita music, but ndakasati ndakunyatsoziva kuti zvii because tangasati that much exposed to the industries it is. Taiti vanhu vaya vengoti taingonakidzwa zvokuti tikanzwawo music yekunze takuitawo twedu tumaremix kunoku kana kuti tongotrya kuitawo original, but then ndakazoti tafamba pandaiimba neteam rainzi 3 Musketeers. That was me, Silent and Terminator. Saka tanga tiri group iroro tichiimba tiri chigroup ichocho. Saka takambofamba tikafamba tikambojoinawo vainzi Angel Records if I'm not mistaken. Tikafamba nana Rocky nana King Shadi, ndo vanhu vataiwanzorowana mashows wayo nana Bev, but back then angasata kuita zvake zvekutamba. Tinonzi Terminator ndiri makaiva andikwatiswe nebanga kana screwdriver manapa ndinodriver vanhu vachidriver. So ababa wairekodha kana kuti wanga uri performing artist? Ndaitorekodha ndichitomanager futi mamwe mastudios atatinawo, because takatanga tinana iSpy, then came Irie Records, then came Outer Road. Yeah, brand andokushanda naro izvezvi. Okay, can you explain to me kuti zvemastudio izvi, how did you get involved? Like zvakatanga sei in the evolution yachona yakaitika through that process to now? The thing was chinhu chaileka, it was exposure. So it was a matter of kuti since we don't have so many doors which are opening for us, we have to create our own doors to get there, if you get what I'm trying to say. So that's when we realized kuti regati gadzire yedu studio nditi yekuti sema artists we can record netime dzedu pasina kunyanyojonyora stereki or pasina kubuditsawo mari yakawanda stereki. Okay, ndo pamava matireka ichitange ndeipi yamakatanga kuvhura? Ndakatanga ndiri kuiSpy Entertainment. Makore apa agwira iSpy? Before iSpy Entertainment there was this other studio yainzi chizvia yana Mugo, if you still remember Mugo. Yainzi OIs, yeah. That was the first studio ndakashanda nayo. Then okay, which years were these? I think that was utarabe OIs, isn't it? OIs chizvo iSpy. I think OIs was 2008 to 2009. 2010.
because I still remember takatomboimba song in 2010. Yeah. Saka then came I Spy. Achivaku, he was coming from India. Because in those days I record Winky D song again, something song. I just didn't. After I spent na Terminator. No. Terminator was more of my kuchikora toti desk yandi. Deskmate, yeah. Saka mumune kutoti ndakatokura naye. Okay. Ko silent masangana ko. Silent vaigara pa like in the same ngini na Terminator. Then later on manje ndopanda zoti silent ngile mzukuru wangu. It's life, yeah, it's a small world. Ruega play on this original studios. Akomane watanga kuvura tuma studios. Yeah. Play Ruega kaita say. Usemaonera kuma ghetto youth kuti vakavhura mukana wekuti vaishaya mukana wekuno recorder. Kuna grammar records oro kumwe kwaidhura. Alright. It's more of kuti tuma alright ati tuma. Because kwatiri angatori ma studio maombe. Yeah, akatipa that exposure yekuti tikwanise kuinteractawo nema fans, and it was we could rehearse, we could record. Saka from there ndopatakatanga kuziva kuti mabits anogadzirwa so, sound inofamba so, and nemamwe ma softwares angari up to date, if I may put it that way. Okay, so it gave room for the new generation of artists. Okay. It nurtured us. Kutinge tiri zvatiri. Because yanga tori experience we needed it. Kuti nasi tinge tizoziva kuti izvi zvakadai so, izvi zvinoitwa so, izvi zvakadai so zvinoitwa so. Okay. So what happens after I Spy? After I Spy came, was I Spy akabva move achienda kuKadoma. That was 2012. I Spy akaenda 3 months before dance ratanga kuputika kutonze that dance. Easier. Was like the evolution from the evolution yekunzi ya Zimdancehall ya commercial yedu. And I Spy was one of the biggest ngrini studios dzanga dziri muZimbabwe. But then I think kuti imepera meno because baangomova aize dance rakavha raputika ina anozombodzoko kuti haana kuzodzoka meno yoro kuti mukana mukangopisana nenguva soka panotoita zvimwe zvinhu because ndopakabva papindawo vana PTK because mari ipapa ndopayakatanga kusvika muchi mangoma and zvinhu zvese zvakabva zvatanga kutochinja ipapo. Okay, so ipapo during that time how well versed were you nemapasapasa? Mapasapasa akatanga kudhara. Mapasapasa akatanga kudhara because zvinhu zvekuti we were exposed through to my disc to my VCD to from Jamaica. So I think that's where the culture was borrowed from. Kuti tizonge tanga kuita sei kuita zvinhu zvafana izvozvo. Because mapasapasa akatanga kudhara. Even my medley. Because I still remember even Winky D aitota kana medley rake guys rema songs ake achingina because vatori vanhu vataitodzidzawo kuti zvinofamba so. Stroganoff! DJ Tineke Ice Spy! It's about right now introducing the Stroganoff Freedom Medley! Yeah! Sing it!
rising artist. Okay. So in like your first brush nema promoters kuti how did it came about kuti now makudira nema promoters Zimdancehall yaputika. How was your experience? Actually, I was with this other guy in the Blue Eyes. That's when I got exposed to cheapest promotions. Alright. So from there, that's when I realized kuti chinhu chanaichaga all along was to be a manager. That's when I fell in love with this thing called management. Ndo pandakatanga manager Terminator. Kutazo nge pindo dance boys. Dance manga mune politics takawandisa. If it mune politics takawandisa. Mune politics takawandisa saka exposure yo to my promoters ndo yakandiratidza kuti there was so much work to be done. So if we were to just remain trima artists or trima ghetto youths, if we don't grow to be what is required, hapana kwataenda. Okay. So was Chipas the only person that you exposed to during that time? Kana kuneva more vakawanda aiziya. How was the experience working with various promoters? Zvinhu zvaputika. Ndo pandiri kuti pandashanda nemapromoters aya kai. I really learned a lot, and it's even professionalism, how to handle artists and how to engage artists as well. Saka I really learned a lot from those guys. Okay. Even my contracts because mostly dance redu ranga risina ma agreements. Because you're artist in a contract, so and even with the music yacho ma copyrights because kudhara taingoita zvinhu and hakuna munhu aimbofungidzira kuti pamwe chinhu chekuti chinogona kutounzawo mari. Okay. So after one out Nina can be a manager, so he decided to quit music. Actually, I decided to quit music kuti ndipinze mwangu. I know if that makes sense. Explain further. Zvikwazi kutaruka pakamera. Because alright, basically muna ivharura panze. Because before dancehall, I think kuti kune vanyanzoziva dance, he was one of the top artists. Even pakatwa one of the biggest pasas dzakaitwa if I'm not mistaken, yanga ichikwadzana. If not kwadzana, it was Kambuzwa, because I'm not confused at two ways. Kune pasa yakaitwa ikoko yanga iri clash yema studios. Ndiye akatowina ikoko. Saka dance parakachinja vakawanda vakatanga kuvharira umwe panze. And zvinhu zvekuti zvaitorwadza kutoti koti miri ndo zvakutoitika. Saka zvinhu zvekuti I had to sacrifice my own career to bring forth and Terminator. The character Terminator or the persona Terminator kuti inge iri alive. I had to quit music to sing the shit. Okay, so after that, how long did you guys work together, like na Terminator?
ndiri manager wake. It was from 2012 to 2016. Okay, was it the time you got 2016 1 January, I still remember. Pane zvakatoitikawo zvakuti azonge achisiya music. So from there, what did you decide to do? Mukomana rappers. Mukomana pakanditi hai music handichaita se handichanyatso ningina. I decided to take a break and then anga kutawo church. That's when I decided to ndopandakasava ndasangana na that was the second time ndakasangana na Cymplex. Because first time ndasangana naye kuGweru. Ndichamanager Terminator tanga taenda kushopa mwedzi Gweru nozi. That's the Gweru hotel nozi the main hotel yemuGweru. Ndopakabva ndauya kuchi uyayo ku studio kwangu ndokumbirisawo. Then ndikaenda pastudio pake vatanonzwa music yake yaiproduce ipapo. Then Terminator vapinda one of his beats. So from there I think relationship yedu ndipo yakatangira. Then vanasangana naye kuno kuHarare after Terminator. Then iyangane ma drawbacks ako. Then we decided kuti titange kumanajana, me being the manager and him being the producer. So we started working together, and then that's when our journey started. Wow, Zimdancehall stories. Ikuratidza ma true stories. Watu wakadisa chikwata muvengi wangu. You go die broke. Zvinotangira mughetto. Hakuna kumwe kunotangira madhiri. Zvinotangira mughetto. Kana slang, kana fame, kana mangoma anotangira mughetto. Hakuna kumwe kunotangira madhiri. Zvinotangira mughetto. Kana slang, kana fame, kana mangoma. One video man arikupinda mumaghetto vabuditsa mazinyaya ari lit. 2 mababy amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit. 3